Yamakadai kuterera panguwa dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Kana muchinge mandisuwa ninonda kusuwa ndini Kulian ndini munhu wacho ndinogara ndakadzifambira nyaya dzichitika chese ngatukudzani zvinhu zvinenge zvichitika munyika yekwedu. Kana usati wasubscriber you know what to do. Nasi news dzandinadzo ndedzekuti zvoni a South African court has issued a sweeping interim order freezing bank accounts linked to multiple companies owned by Zimbabwean businessmen, say Wycliffe Chivayo, blocking the transfer of a luxury Centon penthouse and grounding his Bombardier Challenger 300 jet following an agent application by his estranged wife Lois Sonja Madzikanda. On January 20, the Gauteng division of the High Court in Pretoria granted an agent expert application brought by Madzikanda against Chivayo, a flamboyant businessman known for his high-profile lifestyle and political connections. The ruling set to be finalized on March 2022 imposes sweeping interdicts aimed at preventing Chivayo from dissipating or concealing assets considered part of the joint matrimonial estate. The order targets funds held at First National Bank across 4 entities linked to Chivayo, including IMC Communications, Stemka Agri International, Trimtas Petroleum, and WMCI Trading. It also prohibits the Register of Deeds from authorizing the transfer of a penthouse at Legas Corner in Centom and directs the Airports Company of South Africa to detain a specific Bombardier Challenge 300 jet bearing registration number ZS/ACT should it land at any airport under its control. The application forms part of ongoing divorce proceedings brought by Madzikanda against Chivayo under case number HCHF 62/26 in the High Court in Harare. Kana manga makaterera nyaya dzikubva kudhara muri yeZimbabwe ndini pacho paKulian sekutaura kwatinozviita kuti nyaya dzacho dzimwe dzacho dzinotikurira ende isusu wacho tongodzoka toremerwa toti naye hama dzangu kana nyaya dzichinge dzadai so dzichaperera kupi. Alright, I don't want to waste much of your time. There's this guy Gift Konjana ran for MP as an MDC candidate in 2018 and won, but he could not take up his seat after ZEC declared in favor of ZANU-PF's Dexter Nduna. Then last year he defected to ZANU-PF. ZANU-PF would filed him as its councillor candidate for the February 21, 2026 Ward 1 by-election in Chegutu, but 2 days before the election, Konjana left home saying he was going to his election command center. He never arrived and he went on to win his absentia. His family declared him missing. Unexpectedly today, an unsigned statement circulated alongside a video of him in a moving vehicle. In Konjana declares that he is alive but will not be taking up his council seat. The statement strongly hints at being kidnapped. He refers to an ordeal and being in darkness, isolated and facing the unknown and a final escape. There were several attempts on my life and limb, he writes, crediting his survival on people's prayers. This is the situation right now. This is what is happening. This is what has happened. But listen, guys, and I want you guys to listen very carefully before I even proceed, because there is a video here that is circulating. This guy, and I don't want kuva munhu anongotaura zvimwe zvinhu zvisina umpo wakakwana. Ndoda kuti katikataura nyaya idzi tobva tasanganisana toudzana kuti munhu wacho ari kumboti kudii.
tisatenda pana munhu weZANU-PF ari kuda kungosungirwa mahara ZANU andi mune zamushe regedzai tione zvaari kutaura. Pamusoro yamazano toda kutenga wezvekusirisa Korea manisha mari tesisi mazimodzi zvikusei vadande mucheto tendaini maprayers enyu nerubetsero rwakatipa sekupepa nguva yanga yakaoma mafamba chaizvo situtena mari kuti akakwanisa kubudiridza godiscot kutenda chikuru ndangoti vamwe vose vari concerned kuti vakarasika aiwa ndichiri kumbei vari vachiri kudira kutenda chikuru vakuitire zvakanaka. Right, muri yeZimbabwe paita nyaya imwe panapa yandinayo yandiri kusangana nayo ende zvakakosha kuti ngatishandisa mukana panapa because I know kuti matoiona yemanzwa mega munashira zvanga achitaura nditi but manje yamino tumuchaita mbirere because problem yedu isusu maZimbabweans manje ndeyekuti imimi amunyanyo believer nyaya dzetitaura because vamwe vakachita chikoli ende chino nyaya dzetaura unzoona. Anyways, a warrant of arrest has been issued in Gweru under case number CR/98/02/26 for James Pande, a well-known ZANU-PF politician who is accused of assaulting, kidnapping and extortion. According to police, the incident took place on 22 February 2026 at around 12:30 p.m. in Atinlov Park, Gweru. The victim, Hayden Peter Waskweswek, he has gone out of a tour when he was allegedly taken hostage by Pande and his accomplices. The suspects are said to have demanded that Wazeski sign a contract agreeing to pay 425,000 to settle a financial dispute. When he refused, they allegedly threatened to kill him. Pande reportedly twisted the victim's arms, slapped him twice on the face and used force and threats to pressure him into signing the agreement. Fearing for his life, the victim eventually signed the contract. He was then held for about 30 minutes before being released. A medical report confirming the assault can be presented in court. Police investigations included checks at the suspect's last known address at a house located along Spencer Road, Bulawayo, but he could not be located and his whereabouts remain unknown. A warrant of arrest has since been issued and authorities are now looking for Pande so he can be arrested and brought before the magistrate to face the charges. One thing chandoda ichekutanga vakomana regetsi mbone sana ngatibatsirani ndozviziva vanhu ZANU-PF nedambudziko kuti moda kuzobhadhara zita rapi. First of all ndoda kutenda zita PS ndoda kutenda army yekuZimbabwe vakomana muri professional munoziva basa renyu ndozangu nevamwe kuti vanogona kuzoti nyaya dzakaita dzidze bozi munhu ndiwe ZANU-PF musabvume kushikidzira komana rwai basa renyu sezvaritori zvamabatira amunongoita munhu wese ngoti uyu ngatimbomubata timbopedza naye. Ngave iwo mabatiro amachaita mapenzi aya kuti vanenge vachida kupara mhosva vachitemba chimafe chimusangano. I think Shona mainzwa musisiri wanaodiki maakuziva Shona, but I don't want to waste much of your time. Nyaya dzakareba muri yeZimbabwe tunoona kuswedzana panapa tichiudzana because tikaboti munhu weZANU wadai so chivhayo azobatwa uko ari kuzoni ngaabhadhare mari uyo ari kuzodai so nyaya dziri panapa dzakawandisa. I don't want to waste much of your time, but today let me tell you this thing tokatangobatsirana tokatangobuda napanapa ndoda kushandisa mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina work permits kana kuti mastard permits.
ndiri kuti pane company inonzi Education Research inova iyo yega inotungamirirwa nana mukoma Owen. Avo ndo vega shasha vanokwanisa vave kuzviita mazuva ano kuregistera company iwewe, vokuregistera company, vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, uri kwauri koko zvinouya pa DN padoo pako. Saka garai mavabata mutaure navo vakubatsirei. Handidi kutaura zvinhu zvakawanda sitereke tichitanga tine chada kupedza nguva, asi chinhu chakakosha ndechekuti wese asina work permit hapasisina problem, nekuti hapasisina futi chekutya. Saka chigarai mabata mukoma Owen vakwanise kukubatsirai. I think itobva tamboperera panapa zvanhasi.